Seh Calaz said he is not responsible for what his fans did or will do to Silent Killer because he, Silent Killer, is the one who dissed his fans in a song he features Bling for. In a move which has raised eyebrows, Seh Calaz did not mince his words about the incident. He says Nguir is being ill-advised by people around him and every reaction has its own reaction. And the one thing Silent Killer are not declare own nigga. Akati takachora mabhanditi, handisi mabhanditi le. Dai akati takachora Seh Calaz haigona wina. But ukati wakachora mabhanditi zvikora kuti mabhanditi ese kuti masaizi. Ende vanhu vanhu vatone buttons. Saka iwo zvichaitika after ipapo ufana kuzvitambira because ndozviripo. Because kwese kwavanenge vari mabhandi achinzi makachorwa. Vanenge vaizvimba. Ine chavanofana kuziva nje kuti munhu waunokwanisa kumisa ndiSeh Calaz. Chawanda but haukwanisi kumisa mabhanditi. Wawandisa inanzi wakwanisa. Ona. Saka paunonyora kuti makamisa mabhanditi, haunati wakamisa mabhanditi. Wakati wakamisa mabhanditi, unenge wakatonotanga hondo. Wakadeclare wana. Kwete neni. But nemabhanditi. Asi dai wakati takamisa chawanda abo takamachikora. Wona. Asi wakadeclare wo nemafans ka. Kana vadzorera vagumbuka zvitambire. Hatisiri takatuma vanhu. Hapana munhu akambokupfuurira kana akakutuma kuti uimbezvo. Ndiwo unenge wakafunga kuti zvinoimbika. And I'm set to my results at. Because unoti wakachora chawanda. Wakati wakachora mabhanditi. Saka zvinoona mabhanditi anenge ari mamia. Anenge aitozvimba kana vachiimba zvinhu. Saka vanotokushinga. Ipapo vanhu ngaitombokunyebera wana. Mzimu inogumbuka wana. Ngoti ukangoona kuti malike 2 minutes wakutotuka wadzima wako kuti wadzima wana dhiri ona. Ndochidoko chiri patotangira ona. Ngesusu wese vanhu pane zvimwe zvatingafanira kujairira kungoita sing along to because zvinozoti affect nzira spiritual. Ona. Even vanhu vemachechi vanokunyebera kuti havaite zvemudzimu ayo. Ndosaka uchiona kuti havakwanisi kutorodza vana vavo naNovember. Ona. Because vanotoziya. As much as vada nyimbo zvangu vasingaiti sei. But nango vafarira sei hautuke down down. Mudzimu haudiskiri mudare. Unongoda kugara ungori iko ende. Kana usingazvinzwisisi kungozvisiya ona. But anongoziva nje kuti mudara every reaction ine reaction. Ona. Ine reaction. Wauya wakaimba kuti wakachikora mabhanditi. Saka ivo kana vakureacta usauya uchida kuchema chema. Because hapana vakutuma kuti uimbezvo. Ona. Ende ivo mafans ari pasocial media vanotaurisa yayo. Neamwe ana mukoma edu mahouse gira. Unoona achiposta kuti takachikora mabhanditi atifara. Then mabhanditi anenge achiona kamuchivatiseka. Ona. Saka paunosangana nemunhu vakaloadha badness. Haisi mhosva yenyu because ndiri munogara muchiti pese pese. Makada kufinira mabhanditi mutanga kuti takachikora mabhanditi. Saka kana vakureacta usade kuzikange ndiwe mwari futi. Because iwewe ndiwe wakonzeresa hatred iwewe because unenge uchigara uchiposta zvinhu izvozvo.